vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message yandakatumidzirwa futi ichibva kuna vahanzvadzi vedu aiwa vari kuseva. She has been saving money sezviya zvatakataura kutanga kwegore kuti munhu unofanirwa kuti unge uchizoseva 10% of your salary. Saka muzoya nematestimony enyu. Vakauyawo netestimony yavo ndichazoiposta panapa pachannel. So we need to save money. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makarika chitupa changu. Honestly, I never thought kuti my life was going to turn out like this. Mukoma, ndiri munhu wekuti nekuda kwerunako rwangu ndaigara ndichingoshora vamwe vakomana vaiuya kwandiri vachiti vanoda kundiroora, but now I am rushing against my age because ndatokura, ndava ne31 years, not yet married, no mwana. So pandakazosangana nayo mbinga iyi, I honestly thought I was lucky. Ndainge ndotovhaira that I have finally hit the jackpot. Nanhasi uno ndichiri kuvhaira nayo mbinga yangu iyi, but I can't fall asleep. Nguva zhinji ndinotomuka ndototanga kutoona TV kana kuti mavideos pafone because I'll be so scared. Ndine chimwe chimurume chandinorota. Chimurume ichi chinenge chiri black like chimunhu chinenge changotorwa chobva chanyikwa muoiri with the way that it will be so black. Saka ndakanzi nembinga yangu handifanire kuti ndinge ndichibatwa nekutya because chimurume ichocho chandinorota ibenzi rakachekereswa nembinga yangu iyo yandiri kudanana nayo, uye zvekare who is pledging to marry me. Akanditi usatya nekuda kwekuti mari yose iyo yandinokupa inounzwa naye munhu iyeye uyo waakachekeresa. Right now mukomana ndiri kushandisa iPhone 16, like payakangobva mukubuda ini ndainge ndatova nayo. That is how much this man has been taking care of me. So ndakasangana nayo mbinga iyi about a year ago. Ndichamuti Tawanda, takasangana at a family wedding. Pandakamuona, I saw that he was a prince charming, and airakidza kuti munhu wekuti anokwanisa kukupa rudo, and most importantly he was loaded. Saka sezvo tainge tirisu takatanga kusvika pavenue, I had the opportunity to see each and everyone as they were driving into the venue. Hey, mukomanashi akasvika aine rimwe zimotikari rainge rakanaka. Oh, by the way, ndiri kunoku kuSouth Africa. Mukomanashi, when I saw the guy, when I started thinking about my life, because I had been struggling to make ends meet, ndinongoshandawo mukomanashi, but even though I am hustling here and there, for me to meet a man Satawanda, it is like a blessing from above. Murume uyu ane mari, like lots and lots of it. Uye zvekare ane imba kudhara. So I was happy because ndainge ndakagara ndakazviudza kuti handidi kuzoroorwa nemurume wekuti tinozotanga kuti 1. Saka paakandiudza kuti iye ane imba yake iriko kuBorodale, pari zvino kuri kugara maroja kuno kuzvekare kuno kuSouth Africa, ane imba. It is a company house, but the company belongs to him as well. Saka tingangoti imba yake. And paakazoenda neni kumba kwake mukoma, I was shocked because ndakaona kuti pamba pake painge paine motikari dzaikwana idzo kuita 12. Like handisi kutaura tumotikari tunongodrivewawo nanawanga. I'm talking about big boys cars. He drive only the latest cars. And mukoma, this man ane mamwe masuits ekuti kunyangwe akada kuita give away masuits iwawo anokwanisa kuita kana 2 months each and every day achipa someone a suit. And this man, he is not shy about spending money on me. Like I get spoiled. Munoziva kunonzi kuspoilwa each and every weekend. Ndinopiwa mari and anotongo order maflowers over atongouya maflowers kwandiri. Zvino mukomanashi, there was this other day pandainge ndiine imwe friend yangu. Saka takati tichitaura, this was after ndabva mukutumidzirwa 10,000. Ndakangokandirwa 10,000 muaccount mangu. Then friend yangu pandakaiudza ndikati, tari onawo
kuti ndatumidzirwa mari, akabva anditi inga zvenyu, saka mari iyi hanzi ndeyei. Ndikabva ndamuti kune kumwe kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda, because iyo anoita zvematenda muno muSouth Africa, saka iye anowanzokuisa maSouth African kumberi. Saka ndakamuti kune kwatiri kufanira kuenda, ndokwaari kuenda kunosangana the guys vacho vachazomupushira dhiri racho iroro, so they will be coming along with their wives. Saka anditi ndinge ndichienda kunotenga madress as well as to get my hair done. Akabva anditi 10k. Ndikabva ndati it is because we're going to be meeting some important people. Saka iye akabva anditi nhai Vimbai, not my real name, are you even sure about munhu uyu Vimbai? Akabva anditi munhu uyu, where does he get all of this money? Ndakangomuti maybe it is because you are just jealous. Ndichitoseka paya ndikati who cares where the money comes from, because haasi mbavha. Okay, vanoita madhiri avo ematenda, but it's not like he's stealing from anyone. He's just taking money out of his company and giving it to me, and he treats me like a queen. Anditi ndo zvatinofarira here sevanhukadzi. What more can a girl want when you are being treated like a queen? She just said kuti be careful, because munhu uyu kwakoyu, with the way that he gives you money, akomana 10,000 rands yakawanda. Do you think kuti a man can just give you 10k just like that? Ngomanashe ndakangozvudza kuti uyu anopenga, uyu ane shavi renhamo, because she knew that I had been struggling, but now instead of supporting me, ainge ava kutondudza zvekutoti munhu uyu I need to be careful of him, maybe ane madhiri aanoita mamwe anokwanisa kuzogomesidzira andipinza mujeri. I just said I am tired of being poor. Kana kuri kunzi Tawanda can offer me a good life, why should I refuse? Fast forward 6 months later, ndipo apo Tawanda paakazoproposa a very beautiful wedding ring. I did not even hesitate pandakarakidzwa the wedding ring, but akabva ati ndichatanga ndaita zveengagement. Inini ndainge ndava kutoda zvekutopinda mumambure. Komanashe, that was when we had our engagement, but nemari dzake dzose idzo dzaainadzo, it was really concerning for me kuti munhu asati anondiroora, but he then said I should move into his house, and we moved into another house which is very big, much more bigger than the other house. Mukomanashi, imba iyi ine marooms akawanda. Like, I am even scared to walk around this house because it is very big, like a big castle. So zvakazotanga kuitika mukomanashi ndezvekuti it all started like small things that I started to notice kuti dzimwe nguva ndainzwa sekunge pamusoro pemba panenge paine munhu anenge achifamba. Like, this is a mansion, how the hell can you end up hearing something that will be happening like on top of the roof? Because usually when I am alone, kana akaenda kuma business deals ake ndinenge ndiina maid, saka maid uyu ane bedroom rake downstairs. So I move downstairs when my man is not around. Then I will first watch some movies with the maid, then time umwe nomwe anozoenda kubedroom kwake. I do this because I am scared of the house, it is very big. Komanashi ndo pandainzwa kuti pamusoro pemba, just imagine uri downstairs but uri kunzwa kuti pamusoro pemba panenge paine munhu anenge achifamba. Dzimwe nguva ndainzwa sekunge kuzevezera vanhu vanenge vachitaura. So I just thought kuti sezvo ndakaudza vamwe vatete vangu, mama vangu vakatondituka kuti wavaudzirei kuti wava nemurume kujoni ikoko, hauzvizivi here kuti vatete vako havana kumbogara vakandifarira, uye zvekare vatete vako vanoshandisa mishonga. Saka ndainge ndava kungoti zviya zvandakaudzwa namama zvekuti vatete vanoshandisa mishonga, maybe ndo vava kunditumidzira tunhu twavo kuti tunge tuchizouya kuzondidisturba. So I will just get off from the bed, ndobva ndatanga kunamata paya. But mukomanashi ndaingoti ndapedza kunamata kudaro, ndobva ndatanga kunzwa hope, kunyatsokunzwa kuti maziso angu anenge ava kuita kurema nekuda kwehope. Then I will go to bed. Kungonofira kupinda mumachira chete ndo pandaibva ndatobatwa nehope zvekare nemadzikirira, but not all the times. Ndobva ndatanga kuona murume uya we black mukoma, like black yacho. So
then I'll try to scream in my dreams but no sound will come out. Murume uyu aibva azotanga kufamba achiuya kwandiri. Saka zvinhu izvi pazvakaramba zvichiitika, ndakabva ndati kuti ndivatete or what, ndokubva ndazoenda kumashowe in secret because inini I go to a Pentecostal church. Saka zvekumashowe izvi takatongokura tichinzi ndezvemamarine spirits nekuti vanoshandisa nhombo nemvura nei, saka ndezvemadhimoni. But mukoma, I then went there alone. Ndakati ndasvika kuya ndo pandakabva ndazonzi ndichakupai munamato uyo uchaita kuti murume wenyu ange achizokuudzai chokwadi. Ndiriko ikoko ndakatobvunzwa kuti muri kuda here kuti ndinge ndichikupai munamato kuti ange achikufuratirai zvekuti anosvika pakukudzingai pamba pake zviya zvehondo. Ndikabva ndati inini murume wangu ndinomuda because he is supporting me mukoma, handidi kukunyeperai. Zvaizvezvi akatondiudza kuti kana ukangondizvarira mwana then amai vako ndoda kuvatengera GD6. Takatoenda tikatonotarisa motikari yacho iyoyo yaakati ndiyo anoda kuzotengera amai vangu. Then I said no, hazviite munhu waMwari kuti munge muchindipa munamato wekuti ndinomushandisira obva azondifuratira. Rather what you can do is chindipai munamato wacho wamati it's like unozoshanda sekunge chifumuro zvokuti iye anozongondiudza ega nyaya dzake. Okay, ndakabva ndazopiwa munamato uya. Ndakati ndapiwa munamato mukoma ndokubva ndazoushandisa. Then the next day when he came back ndakabva ndamubvunza ndikabva ndati tawanda sha, there is something in this house. Pane zvimwe zvinhu zvandakaona last night. Ndakaona chimwe chimunhu chainge chakadai chikabva chazouya ndokubva chandigarira nechepadumbu apa chikabva chatanga kundidzipa. Akangonditarisa akabva ati vimbai, I think it is time kuti tinge tichitaura. Ndikabva ndati what do you mean? Ndokubva anditora paya. First of all akabva ati let me take you out so that I can spoil you. Mukoma, amai vangu iPhone yavari kushandisa like right now ndakatoitengerwa musi wacho iwoyo. Then tikabva tazonoibatisa because ane rimwe track rake rinotakura magroceries from South Africa to Zim. Ndokutoenda tikatonobatisa driver paya iPhone iyaya. Tadzoka manje ndopaakazoti vimbai, there is something that I need to tell you. Ndikati taura ka. Akabva anditi hupfumi hwose uhwu hwauri kuona, mari yose iyi yandiinayo, it is not just because of hard work. Ndikati what are you talking about? Apa ndainge ndava kutonzwa ndichitya because of the way that he was talking. Akabva anditi unoziva chinhu chinonzi chikwambo. Ndikati chikwambo? Chikwambo ndinochiziva. I know kuti kune vanhu vanoshandisa zvikwambo kuti vange vachiita mari, but I know kuti vanhu ivavo vanozotanga kuchekeresa hama dzavo. Saka akabva anditi no, in my case it is very different. Sezvaunongoona kuti hama dzangu dzose they totally depend on me, and that is the truth. Like track rake iri riri registered kuzim and he is a company kuzim ikoko. Saka each and every month mukoma ndikangoti almost all of his relatives, the ones that I know, vose vanotowana masalary from that company of his. Kubva kuna amai vake, hama dzaamai nehama dzababa dzose dzandinoziva mukoma, umwe noumwe anotowana kasalary kake, a little bit of a portion. Saka akabva anditi mari iyoyo inounzwa nechikwambo chake. Ndikabva ndati but why usina kumbogara wakandiudza zvose izvi Tawanda? Why is it wava kundiudza these things right now? What if I am pregnant? Akabva angonditi you know what, isusu vanhu vemabusiness sometimes unenge uchidawo zvimwe zvinhu zvokuti zvinozokuchengetera business rako. Akabva anditi ipapo pacho paakafamba neshamwari yake vainge vachingoda kupiwa mushonga, kutsvaka mishonga yekuti vange vachingochengetedza mabusiness interests avo, uye zvekare sezvo vachiita zvematenda also to have luck, good luck, nekuda kwekuti dzimwe nguva vandoita zvimwe zvinhu zvinenge zviine corruption mukati. Akati ndopa zvakatangira ipapo. Ndobva achizonzi aifanira kutenga track riya raakatenga hanzi rakangofamba ka1 from South Africa richienda kuZim
mukomanashi traki iri parainge rava kuzimside hanzi ndo parakabva razotsika benzi iroro rikabva rafa, kwainge kuri kutochekeresa. Akanditi traki iri, yes indeed, akatondirakidza mapictures etraki racho. Mukoma, traki iri it is almost as good as brand new. Ivolvo traki iroro harifambi hariite sei. Hanzi traki iri kunyange vanhu vachiriona risingafambi, but hanzi rinenge richitodrivwa naro benzi rearia in the spirit world. Saka traki iroro hanzi harizorore, rinenge richingofamba chete waya ende benzi rearia ndo rinenge richidriva traki racho iroro richimuunzira mari. So that is what this man has told me. Saka from that night until now ndine dzimwe nguva dzekuti benzi iri ndinorirota. Benzi iri rinouya kwandiri rinenge risina kana charinenge rakapfeka, rakabata zisikarudzi raro. Zisikarudzi iri mukoma ndingangoti rinenge rakareba almost 2 meters, richindiudza kuti riri kunzwa hosha yekuda kuita bonde nemunhukadzi. Ndinobva ndangobatwa nehope same time. Ndichinomuka chinondinetsa ndechikuti tawanda uyu ndinomuona ari pamusoro pangu achitoita bonde neni. Saka now nekuda kwekuti ari kundipa mari uye zvekare ari kundichengetera hama dzangu, that is why I have been remaining quiet. But kana asipo ndinonzwa ndichipindwa nekutya. Dzimwe nguva ndinotopedzisira ndazotorara namaid. Iye maid uyu ndakatombomufeya but ndisingari kuti ange achizviziva. Ndewe muno muSouth Africa. Ndikamubvunza akabva anditi, no, I have never experienced anything that is mysterious in this house. Anobhadharwa mukoma. Mari anopiwa, I think most of your listeners, they can never make so much money in a single month. Maid wedu tinomupa mari depending with how much the man that I am staying with wants to give her, but anotokloka kuma 20k a month nekuda kwema bonuses apo paanenge asipo pandinenge ndiina maid tiri tega. Saka anopiwa ma extra bonuses for that. Saka right now I need your listeners to assist me. Should I continue with this relationship? Considering now that you have known kuti the main reason that I am still in this relationship, it is because of money. Yes, you all know kuti tose tinoda mari, hakuna munhu asingadi mari, especially isusu vanhukadzi. Pakati mari apa ndipo patinoda. So with the life that he has been providing for me, I don't think kuti ndinokwanisa kuzobva paari ndobva ndaenda ndotanga kunogara neumwe murume wekuti anenge achishanda zvimwe zvimabasa zvekuti anenge achipiwa zvima 300 ma 400 ma 500 a day. Like, what is that to me? Ndinotoda kutoti kana ndikazonzi ndabva panapa ndinge ndichizotoroorwa nemurume anenge ari a multimillionaire wekuti chose chandada ndinotongochiwana instantly. Other than that, zvinonetsa kuti ndinge ndichizvivimbisa kuti ndinokwanisa kusimuka ndikamusiya tawanda uyu. Please advise me, what am I supposed to do in this situation? I don't want people to tell me to leave this man. Ndikuda kuti mundibatsire kuti hakunawo here kumwe kwandinokwanisa kuenda, so that chimunhu chandinoona ichi ndisazongoramba ndichichiona. Ndikuda n'anga dziya dzinonzi dzinogona kutaura nezvipoko, so that chikwambo chemurume wangu chinge chichizondizorodza uye zvekare ange achizoita keep up with his promises, aende anondiroora uye zvekare tinge tichizochata, because I foresee a very big wedding, a wedding that is going to trend even more. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ya pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi akandivimbisa kuti hanzi chikwambo changu icho hachiurai hachiite sei. Basa racho ndiroro rekungonditsvakira mari kana hama dzangu handidziurai. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi handidi kubva pamba pembinga iyi, because kuti ndizobvapo ndonogara nemurume kuti anenge achiwana ma 200 rands ma 500 rands per day, hanzi inenge iri loss, because ndajaira soft life. Ya zvakangoma azvo veduwe.